Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kunzvimbo yeMamina kuMhondoro Ngezi padyo padyo zvikuru neNgezi High School uko tine memorial yaGogo Garikai. Hongu e, veruzhinji vangati ko zvazviiko izvo asi tinoda kukuzivisai kuti isusu e, seDrumas Media tinowanikwa tichishanda nemi pane zvese zvamunenge muchiita zvamunenge muchitida zvakaita semamemorial service uchinge wafirwa zvakare uchida kuti Drumas Media ivepo tibatei panhamba dzedu dziri pamusoro idzo e, kune vanonge vachitarisira nyaya dzakasiyana siyana dziya dzemashura nyaya dzinoshamisa aiwa chirongwa chino hachisi chenyu nhasi tine memorial service yagogo Garikai e, kuMhondoro ndozvatati tikupe tikukupa hedu muchidimu zvatora nzvimbo ka e, pazuva ranhasi Andrew Neshamba ndiro zita rangu e, senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mashoma. Chiverengo chinobva kuna kuverengwa chitsauko chegumi chemakumi maviri neina kutanga kuverenga pandima yemukati yemakumi maviri nekutanga. Zvino akatarira vaKeniti akavamba kutaurazve achiti, Paunogara hapana ngozi, dendere rako rakavakwa mukati medombo. Iri ishoko raTenzi. Tinotenda Mwari. Zvakanaka, regai tiwane masoko mashoma ekutaura pamusana pekuungana kwataita kuno kunzvimbo yaMarinda. Taverenga isu kuna kuverengwa kana kuti Numbers, Numeri chapter 24 verse ya 21 yataurwa zvikanzi zvino akatarira vaKeniti akavamba kutaurazve achiti kutarira zvoreva izvo kuti akashandisa meso akaona zvaakaona achitarira vaKeniti ane zvinhu zvaakaona zvakazomupa kuti aburitse mazwi mazwi atinoda kuti titaure nezvawo mukati mezuva ranhasi anzi paunogara hapana ngozi handinyatsoziva kuti akanga aonei but zvaakaona zvakaita kuti aone kuti pakagara vaKeneti hapana ngozi hapana njodzi hapana kutambudzika zvikanzi paugere pawakagara hapana ngozi nokuti imba yako yakavakwa kana kuti dendere rako rakavakirwa mudombo chaita paagere pashaye ngozi pashaye njodzi pashaye kutambudzika inyaya yekuti paagere pacho mumba maagere imba iyoyo yakavakirwa mudombo haleluya zvoreva kuti dombo ndo riri kuunza protection Dombo ndoriri kuudza sefeti. Pane muimbi anozivikanwa zvikuru akashaya zvake munguva refu yapfuura anonzi Leonard Dembo ane kambo kaakaimba akati shiri yakangwara inovakira dendere rayo mumanhenga nai kuitira kana mvura yoturuka kunyange nezvinouya hazvikwanise kusvika pai kumanhenga dendere rakavakirwa pai kumanhenga neshiri yakangwara zvino pano paita nyaya yekuti imba yatinogara inofanira kuvakirwa mudombo dendere ratingagara rinofanira kuvakirwa mudombo kuti pashaye njodzi paupenyu hwedu zvino dombo racho vadikani ratiringotaura nezvaro ndirori Jesu Kristu. Hakunazve rimwe dombo vadikani. Ndauyavo kuti nditaure nesu vadikani isu tiri pano kuti imba yedu kana tichida kuti tizoshaiwe njodzi izoshaiwe ngozi yakafanira kuti ivakirwe mudombo. Haleluya. Amen. Dendere kana kuti chitsaka chatingazogara chiri kufanira kuvakirwa mudombo. Kana tiri kuda kuchengetedzeka, kana tiri kuda safety, kana tiri kuda zvedu kudzivirirwa, imba yedu dendere rofanira kuvakirwa mudombo, kwete padombo, asi pai, kureva kuti mukati medombo ndo matinenge tiri. Imba inofanira kuvakirwa mudombo. Zvinobva wanyatsofunga kuti vadikani, kuti imba ivakirwe mudombo pane basa. Basa riripo harisi remaarchitect rekudrowa plan chete yekuti ivakirwe mudombo, but dombo racho pachezvaro rikufanira kutanga ratemererwa, rachekererwa kuti ritore shape, kuti imba igozogona kudini kukwana. Haleluya! Zvoreva izvo kuti upenyu hwedu, kuti tigogona kugara muchi mudombo, isusu tiri kufanira kuchekerera upenyu hwedu kuti hukwane mudombo, tigozorarama upenyu hunoita kuti tizokwana kupinda mudombo rinonzi Jesu Kristu. Saka upenyu hwedu huri kufanira kugadzirwa nenzira yekuti hunopinda mudombo rinonzi Jesu Kristu. Dendere redu riri kufanira kuvakwa nenzira yekuti rinokwana mudombo rinonzi Jesu Kristu. Saka taungana pano pane hama dzedu tichiisa matombo aya, iri nzira uri mucherechedzo wekutaura kuti hama dzedu, upenyu hwenyu kuti hushayiwe njodzi. Makabva panyika ino, hongu yavapenyu, but muri mune imwe nyika yamuri kurarama, but muri kurarama munyika iyoyo, kuti upenyu hwenyu hushayiwe njodzi, muri kufanira kurarama muri mudombo rinonzi Jesu Kristu. Nesu hadikani, kana tazobva panyika ino taenda kune imwe nyika, upenyu hwedu hwatingararama ikoko hunofanira kuva muna Jesu Kristu, hunofanira kuva mudombo kuti huchengetedze, hunofanira kuva mudombo kuti uve upenyu hwakanaka. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Amen. Ndichakumbira vanoimba kuti vatiimbire, vakasarudzwa kuvhura dombo rekutanga vachiuya kuno kumberi kuzotivhurirawo dombo redu rekutanga, tichiimbirwa. Dombo rakatsemurwa mandivandebundewe nemvura neropazve zvakabva murutivi akazvibvise yokunditeresefa. Dombo rakatsemurwa mandivandebundewe ndomtevera, ndomtevera. Tichakumbira anotiverengera kuti auye kuzoverenga zvakanyorwa, vanhu vose vachinzwa. Maita zvakanaka nekundipa mukana uno wekuti ndiverenge padombo ragogo Regina Garikai Mutizirani Chakarisa. Rakanyorwa kunzi, "In loving memory of Mbuya Regina Garikai Mutizira ni Chakarisa, date of birth 1920, date of death 12 December 1991. I have fought," vhesi racho rinoti, "I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept my faith." 2 Timothy 4 verse 7. Gone but not forgotten, forever in our thoughts, forever in our hearts, forever watching over us. May your soul rest in peace. May your soul rest in power. Thank you. Mangwanani, chitsa chakanaka. Tinobonga yambo nokuuya kwamaita pano. Ndichanongovhenganisa. Ndau ndochikaranga nokuti ndakagara kuchikore naPeter mumakore akawanda. Ini ndauya pano nokuti ndataurirana neshamwari yangu tikavimbisana kuti ndinouya. Ndoda kungoti uchisvika pano unoona kuti pana vana vane njere. Musha uno wakasiyana nemisha mizhinji, une order. Wakatsvinda unoona kuti haiwa zvinobatsira kuendesa vana kuchikoro. Ngatidzidze tose towana chidzidzo chokuti kuendesa vana kuchikoro kunobatsira nokuti onai zvakaitika zviri panapa. Zvese zviri pano zvinopangidza kuti pana vana vakaenda kuchikoro vanochengeta nharaunda. Ndinoda kutenda shamwari yangu Peter akaroora hanzvadzi yangu inonditeerera. Shamwari gwendo gwatafamba tose muupenyu gwakareba. Mwari ngaatifambise rwendo urwu. Ndizvo zvatinofanira kuita. Kana umwe akaita nhamo, umwe aripo, tichibatsirana, nokuti ndizvo zvinoda Mwari izvozvo. Ngatigare takabatana mavoko tichitenda. Ndine hazvanzi yandaiva nayo pano, mai vatumwa apo vanoteedzera mai guru vaPeter navadzimai vangu vari panapa. Tauya kuti tizobatana maoko tese tichitenda Mwari kuti makaita henyu, makambotipa gogo pamakore akawanda. Handina kumbovavona asi ndakanzwa nezvavo zvakawanda kubva kuna Peter. Ndaikumbira kuti vana vadoko vasara nehama dzasara, itai rudo rwaiva nambuya rwatinonzwa panapa. Rudo ndicho chinhu chikuru muupenyu. Kuchengeta vana zvakanaka, kudzidzisa vana zvakanaka zvine pundutso mberi. Tinotenda navafundisi vedu vauya pano, vashandi pasoko, imi mose vauya pano, komborerwai. Newe shamwari yangu Peter uri kuAmerica nomudzimai wako, takakumiririra pano tichitaura masoko okuchema mbai nokuvarangarira. Ndatenda hangu. Amen. Amen. Ah, hatifarika naye vanhu vaMwari. Amen. Amen. Aiwa, ndinokutendai hama dzangu. Ndiri kufara zvikuru. Vamwe vanenge vachichema inhau yekuti vanenge vaine shungu. Nhai, ichi ichokwadi, dzimwe dzenguva mogona kutozoona unoenda kudonhedza misodzi. Amen. Ini ndiri kufara zvikuru. Ini ndini Peter, ndakamirira baba vanova ndivo vanga vachitaurwa kunzi Mr Makaya. Chinhu chekutanga ndoda kutenda the Honorable Mr Zvobgo vari pano. Ndanga ndisingafungiri kuti atezvara wangu vachateera mukuwasha wavo, asi vasvika ndichiti amen. Ndigotenda amai Zvobgo zvakanyanyisa zvikuru. Ndinovatenda, ndinoti amai ndinokutendai. Ndigotenda amai watungwa sekutaurwa kwazvaitwa newataura pekutanga. Ndinoti amai rambai makadaro. Ndinotenda, ndiri mwana wenyu. Kubata kwamuri kuita muri ipapa ndokubata kuri kuitwa nedenga. Denga rinosekerera. Amen. Ndigotenda basa rese rabatwa pano pamusha, nekuti vamwe vari kuzvikonewa, asi ndinotenda kususukidza nekubatana tichiita chinhu chimwe chete tinobudirira. Ndinotenda zvikuru. Zvese izvi ndinozviisa muzita raMwari. Tarisai vanhu vabva nzvimbo dzakasiyana siyana vachiuya kuzoatenda unveiling pamutizira. Saka ndinoti vabereki, musaitire isu toga. Ndinokumbira musaitire isu toga. Mufundisi, ndinokukudzai. Masiya mhuri dzenyu, manzwa kuti aiwa kwamutizira kune unveiling a tombstone mumusha imomo. Regedzai ndisvike ndisusukidze shoko raMwari. Ndinokutendai baba, ndikokutendai nevamunobata navo zvakanyanyisa. Saka ndinoti vanhu vaMwari, aiwa, Ndinotenda zvakanyanyisa, ndiri kunzwa kufara ndichiona vanhu vachipembera vachidii. Aiwa, ini ndiri kufara, zvirambe zvakadaro. Kana kumusoro kudenga vari kufara. Amen. Maita basa sekuru Peter. Ndambouya pano ndakapfeka bhachi rasekuru ndichiverenga manzwi nemashoko avatumira patsamba iyoyi. Handichadzokorori kuremekedza vese vari pano vanoremekedzwa, nekuti varemekedzwa kasingaperi, asi hazvireve kuti havacharemekedzwi. Ndambotaura nezvasekuru Peter apa, ndoda kumbotaurawo nezvehanzvadzi yangu anova ndiye mutevedzani wangu anonzi Janet. Upenyu hwake hwaakararama nemaendero aakaita ndikamafunga, ndogara ndichichema. Ndaona mai vangu vanga vachichema papa, ndofunga ndo vakandizadza kuchema, asi ininiwo ndofunga ndakazadzwawo kuchema nasekuru Peter Professor. Pandanga navo kuChipinge ukoko, ndakazodemba kuti ndaenderei navo ikoko. Handida hangu kutaura nguva yakawanda stereki ichiti panhoroondo yaJanet, asi ndinoti zvataitawo zvidiki paari, nekuti iye auya kuzogara kumusha kwakaberekerwa mai, ndofunga ari kuremekedzwawo mai nana sekuru nana mbuya vedu paari ipapo. Naiwa mashoko ndapedza. Kukanganwa here? Hamuna kukanganwa. Tendewe MC akupai maiki. Ndinodawo kutenda zvekare muzukuru wangu MC nekuda kuzondiburitsa paTV. Aiwa, magona manje. Nguva ino toda kuipa kuna Shailet Zvakama auye kuno kumberi. Inondida ndiJesu Kristu, nekumuda ndakasiya zvese. Unouya mumakore kuti ashira, tichienda kuzogara naye. Izi yandaimba iyi ndeyamai vaHilda, ndoyavaimba kuchechi United Church of Christ in Zimbabwe, Chipinge. Saka nyange vakauya unono, ndoyavaimba namai vavo. Saka ndati ngandichingoimbawo yambuya yaimba, yamai ndo yandaimbawo inini. Ndakaema panapo, ndoshandise chindau zvimuchangana hameno. Vamwe vachatadza kuzvinzwa, vamwe vachanzwa hameno. Aiwa, chekutanga ndokuchingamidze mhuri yangu, ana mbuya watungwa nemhuri yese yekwaZvombo, ndinoti makadii mose? Chechipiri ndokuchingamidza vese mhuri dzekwamutizira pandawana hameno, handingadzipedzi, asi nekuti ndasvika ndinoti vakwazisa. Ini ndamira pano ndichida kukupai umbowo hwagogo. Ai, chandichidesha umbowo hwagogo vangu vaGarikai aRegina Anyenganyenga. Vaishandiswa kuzi Anyenganyenga nekuti munhu aita zvinhu zvake nekukasika kasika kudai. Panyaya yambuya, mbuya vedu vaitidzidzisa rudo, ndo chinhu chavakatidzidzisa kunyanya kubva tichabva pasi. Isu mungashamiswa kuti chii chakaita kuti tinge tiri kuno. Baba vedu vakauya kuno kwakajaha kadikidikso, vachishanda panonzi pani pamatemere, kakakomana kaitengesa muchitoro, ndopakazosangana namai vangu. Ndoda kuti nyatso kunzwa kuti chii chakaita kuti tinge tiri kuno. Saka mai angu ava, ivo vaHidha, vakasangana nani nekamukomana kanaka Ferguson, ndobva vadanana. Chishamiso chakaitika apa ndechekuti baba vangu vanga vasina pekugara, vanga vasina musha kuno, kana hama vanga vasina. Ivo mbuya ivava vachitaura, ndiwa mbuya ivava, ivava vagarikaya. Vakati hazvinetsi kwasha wangu, ini ndichaenda kuna Edward hanzvadzi yangu kuBulawayo, ndonokumbira kuti Hilda uyu waane murume, ndonzwa kuti haangandipowo here pekuti avake achitsvaga pekuzogara. Shuwa vakazviita gogo, vakakwira bhazi vakaenda kuBulawayo. Ndonokutanga ndakuudzai mawiro atakaita munyika inei. Saka vaenda aedwa kuti munhu wanga akanaka kunaka sa ah, waingova musha wakangonaka zvawo okwachakati. Vakati hazvinetsi, ndida mwana wangu muzukuru wangu ndinomupa nemukakomana kake ikakako. Ndobva vapuwa nzvimbo, takapuwa, vakapuwa nzvimbo taisati apo, vakapuwa pekuvaka, vakapuwa munda chaiwo chaiwo nasekuru aitwa Domeni. Saka oh, mbuya mbuya nekuda kwavo kwaaitiita, ini ndakazonga ndapo inini naIshmaeri, ini ndikati a ah, inini ndakuenda kuna gogo kumba, zvazvango padhuze nepangu zvakangoita pamba pana mbuya. Saka isi taitiza mai nababa, baba vaichaya vairova, saka taitiza achienda kunani, kuna gogo. Saka gogo vaitidzidzisa kuti vanangu mofanirwa kuenda kuchechi, vanangu mofanirwa kudanana, vanangu mofanirwa kuita vana kwavo. Ende takazvidzidza tikazvigona tikazvida. Nanhasi takatokura tinawo mwoyo wakanaka wekudanana mukati mwemusha iwoyo. Ini ndakabva kuno kutamu standard 5, ndanda musikana ndotodawo zvimajaha, saka ndakabva ndataa munhu chaiye chaiye zvekuti zve hama dzangu dzisiri kuno munodzisiya. Mbuya munhu wanga achiti chaanenge areva vareva, anga asingaiti zvekudai. Ai ukakanganisa kuti kuzoti iwewe shari nhasi watadza, iwewe Peter zvawaita handina kuzvida. Taifudza mombe, saka sekuru aiti, sekuru kuti atiendei kumombe, toenda kumombe, tikarasa mombe totiza tovata mugwenga. Mbuya vakubva kudoro voya achiimba iye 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 iye, vachiuya isu takahwanda toti tisambobuda vasambotiona. Sekuru kuita kuti aiwa, endai munovatsvaga, vatsvagei vana ava, ndevamukwasha vana ava. Totsvagwa tikaona kuti vakuya totiza toenda futi apo totiza. Saka azoona kuti tachinetsa mbuya. Saka mbuya vedu ava ka taivada, taigona nana sekuru Mvumba vaichengeta vanhu vakawanda vakawandisa veukama hwavo. Saka ndichiti inini dai taigona kuti tiitewo mwoyo wakanaka, dai taigona kuti tiitewo rudo rwaiita mbuya vedu. Ndinogonda kuti zvaitika izvi, mwoyo wavo wanga wakanaka nekudiwa kwavaiitwa nekuchengetwa kwavaita nehama dzavo mashuma. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Ndinoimba nezvishoma izvozvo maonawo zvinoitwa nevamwe kana vachiita mamemorial services avo. Tidanei veDrumas Media, takasununguka kuti tinge tichiuya pangave parufu, pangave pamemorial service, pangave zvese nguva dzamunoda kuti mugozoramba muchitondera. Musakanganwe zvakare kuti tinoita malife documentaries. Vazhinji vanoda kuzikanwa upenyu hwavo vasati vashaya, kuti vanombori vanani, vakabva kupi, vanoera chii. Tisati kana tafa, kufa kwedu zvarova, nhoroondo inofanira kusara iri kuvana vachiziva kuti isusu dzinza redu takambobva nekupi. Vazhinji izvozvi kuvabvunza kuti baba venyu vanonzani, vanoziva zita, ko zita rababa vavo havachatozivi. Naizvozvo tinoti aiwa, kachengetedzai nhoroondo dzedzinza renyu. Tidanei veDrumas Media so that we take you all to another level. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.